Grade 7. Kuchikoro ndotodo kuenda. Ndo zvinhu zvandotoshuvira. Kudo kuenda kuchikoro. Changouya ndongoita. Chero zvanzi kungodiwa munhu webasa. Ndinoenda because ndokwanisa kutsvaga zvinokwanisa kuraramisa mai vangu nemukoma wangu. Ndo zvinhu zvandinoita. Okay. Saka rubatsiro rwauri kuda iwewe kuti mukoma Roni vave vachipiwa ndirwei. Batsiro chungoma achipiwa. Kune vanoda kuvabatsira vari kunzoko. Zvauri kuonewo kuti mumba hazvimo uye zvikufana kunge zvirimo zvichibatsira mukoma. Zvangofanya nechikafu nemari. Ndo zvinhu zvandinoshuvira kuti ndiwo inini mwana wavo mukomana ndichitewo seizvozvo. Sezvo mukoma wakarara semunhu aikwanisa kutsvaga zvinhu zvemumba vachindichirawo zvese mukoma. Ndini mukomana chete wanda kutaura ndinda sara ndakumirochi semukomana ari mumba. Ndakufanira kuchengetwa mukoma wangu, amai vangu, zvese ndinofanira kungoitawo. Ndo zvinhu zvandinoshuvira mupenyu wangu. Okay, takatarisa shamwari chaidzo. Hapana here dzimwe nguva dzekuti unobatikana nemashoko avanenge vachitaura pamusoro pamukoma wako? Tinoziva kuti vamwe vanototi hatitambe newe nekuti mukoma wako vane dambudziko rakadai. Hausati wambosangana nemasituations akadaro? Pashamwari dzangu dzese, hapana akamhondudza mashoko iyaya. Okay. Hapana akamhondudza mashoko iyaya. Ko mukufamba mukugara? Zvese, hapana anotomhondudza mashoko iyaya. Ndizvo zvinhu zvaanokwanisa kundudza iyo. Okay. Kwewewe sedunga munhu. Tanzwa uchitaura kuti mukoma vanoda izvi neizvi. Iwewe jerupi rubatsiro rwauri kuda iwewe rwakanangana newe? Handiri kuda chinchandoshuvira mupenyu wangu. Ndodawo kusenza ndichengete mukoma naamai. Ndo zvinhu zvandoshuvirawo.
mupenyu wangu. Wataura iwewe kuti une zvinhu zvaunoda kubatsirwa nazvo uye zvimwe zvinoda kubatsirwa mukomaruni. Ungaisawo namba dzekuti vanhu vanokwanisa kukubata here kuti vakwanise kukupa rubatsiro rwavanenge vainaro. Ndokwanisa namba dzangu dzinoti 0719 41 21 77. 0719 41 21 77.